Maswera sei baba vachinogurei. Regai ndingotaura nemi mashoko maduku ekuyeuchidzana kana kuti kuonesana mashoko atinawo isusu. Mashoko edu ndeyekuti politics dzatinadzo iko zvinezvi, imi vakomana vari kufamba vachisapota vachiwenga, regai kuita zvinhu mangoromera, kuita mangoromera nezvinhu zvamusingagoni kukunda muri mega. Regai kuedza laki kana kuti kuedza noto pazvinhu zvamusina zera nazvo. Regai kuzvitutumadza kana kuzvikudza maningi. Handiti musasimbisa general pazvinhu zvisingabudi. Handisi kushora general, but musasimbisa general pazvinhu zvisingabudi. Because imimi muri kutanga muchitaurira vanhu, muchitaurira nyika kuti general wada kutonga nyika, general wada kutonga nyika, general ndo ari kutotonga nyika. General ndo ari kufanira kutonga nyika. Imimi wacho pachezvenyu muri vana vematsotsi, muri mbavhawo zvenyu vazhinji wacho. Muri kutaimira zvamuri kutaimira nokuteya zvamuri kuteyawo zvenyu. Muri kuteya zvamuri kuteya. General wangatonga here nyika nevanhu vashoma-shoma vachisapotwa nevanhu vashoma-shoma, kana kuti general wapei mukana vava nevanhu, vava nesapoti. Musamunya-munya kana kuti unonzi kuita sei, kuvhiringidza vanhu paground, kana kuti kuisa zvinhu zvinokanganisa vanhu, kana kuti mbiriso inoita kuti vanhu vapedzisira vakutora mufananidzo waComrade Chiwenga sokunge mhandu yenyika, kana kuti sokunge mhandu yevanhu. Handiti muri kupona? Vanhu musasvika palevel iroro. Ndava imimi vakomana vari mumachano ndimuri kutuma vanhu kuti vanhu vapedzisire vakuona sokunge General Chiwenga mhandu yenyika, kana kuti General Chiwenga mhondi yenyika, kana kuti General Chiwenga ndimi muri kukonzeresa kudzikisa power revanhu, kudzikisa effort yevanhu nenhau yemakaro pasi pemuswa apa, pasi pemuromo apa, kuda kudya. Zvimwe zvinhu zvamunotaura hazvitenderani nevanhu nenjere dzokuti zvamunotaura dai muri imi vachiwenga vacho hamuteerwi nevanhu baiwa. Dai muri imi vana Chiwenga vacho vamwe vacho mafungiro nepfungwa dzenyu, ende kana kutonga nyika chaka hamungatongi, kana kuita makansela chaka nama-MP hamungasvikwanisiba, because mune pfungwa dzetribalism, pfungwa dzeselfish, dzeutengesi, dzekufungidzira kuti ZANU-PF ndio inofanira kuramba iri mupawa, kana kuti vachiwenga ndio vari kufanira kutonga. Vachiwenga vacho zvavasati vataura nomuromo wavo kana kubuda pachena, mashoko mamwe amuri kufamba muchitaura, amuri kutaura aya Chamisa haana zvaakaita, Chamisa haana zvaari kuita, vachiwenga vari kuita basa. Vachiwenga vati chati chaitwa navachiwenga paground chii? Kunze kwekuti vanhu vari kungoteera action. Chati chaitwa, imbonitaurirai kuti pane chinhu chaitwa kana mbavha wani yakasungwa, kana kuti pane one here futi yakamborira muZimbabwe, kana kuti makambonzi matadza kugarika nekuti zvinhu zvadai so. Pane wati wagadzwa here vachiwenga vacho? Mazvitora kupi kwamuri kuzviwana? Ende muri kuzvitsvaga kupi kwamuri kuzvitsvaga? Muri kuzvitora kupi zvamuri kutaura imimi zvisina kumbobvira zvabva mumukanwa mamaGeneral Chiwenga kana kuti mupfungwa dzaGeneral Chiwenga? Ipfungwa dzenyu imimi zvokuti tikafamba takadai tinogona kubuda nepapa, tinogona kubuda zvakanaka sharpshoot. Muri kurwa politics dzepamuromo wakomana, politics dzemumedia. Munangagwa uri kuita zvinhu zvinobatika, uri kuita zvinhu zvinooneka, uri kuita zvinhu zvinojeka, zvinhu zviri pachena. Uri kuita zvinhu zviri pachena. Munangagwa zvinhu zvake zvese. Vakomana veZANU-PF vanana mbavha idzodzi nemhondidzi, zvinhu zvavo zvavari kuita zvinhu zviri pachena. Ende kana kuri kuba vari kuba zvinhu zviri kutoonekwa nevanhu kuti vari kuba. Ende kuri kupa vanhu motikari vari kupa vanhu zviri pachena zvichirooneka. Ende kana kuri kuuraya vanhu vari kutouraya zviri pachena. Ende kana iri nyaya ya2030 vari kutoipusha zviri pachena zviri kuonekwa nevanhu. But vanhu muri keke Chiwenga Chamisa akadai. Zvine musoro here zvinhu izvozvo, instead yekuti muite zvinhu zvinoita kuti vanhu vaswedere pedyo navachiwenga vacho, vanhu vanzwe kuda vachiwenga. Haungaparidza muchechi uchituka mufundisi weimwe chechi kuti vanhu vawande kuchechi kwako.
which means asi Mwari ari kunamatwa ba, but it's a business church, which means politics dzamuri kuita hadzisi politics dzokusunungura nyika ba, ipolitics dzepamuromo dzekutsvaka sadza, because zvimwe zvinhu zvamuri kutaura zvacho hapana akambotumwa navachiwenga kutaura zvakati zvine chokuita nokuti kambenera. Muri kutokonzeresa madivision pakati pevanhu kuti vanhu vanzwe kuda kubuda muna Chiwenga kana kuti vanzwe kuwenga Chiwenga, ende muri kudzikisa nekutanisa zita raChiwenga muchisvibisa zita raChiwenga raGeneral Chiwenga nezvinhu zvavasina kumbobvira vataura kana kukutumai. Imi vana panhingi munoda kutsvaka sadza nepolitics nemazita evanhu imi. Hadzisi tsitsiba dzenyu dzamuri kuita idzi dzokunge muri kuda Chiwenga stereki, nge munomudisa stereki, munonyepa imi. Muri kunyepera kupretenda kunge munoda Chiwenga stereki. Muri vatengesi imi vazhinji vacho, vamwe vacho otherwise muri kutotumwa neZANU-PF namunana Mnangagwa kuti imi mukaramba makatsika pana Chiwenga mucharamba makatsamwisa vanhu veopposition. Saka paground revolution yavo yavari kuita inoramba ine nyonga ine hondo. Imi rambai muchiita sokunge muri kusapota General Chiwenga. Vangani vari vakasapota Chamisa asi vasiri vanhu vaChamisa? Vangani vakanga vari muopposition vari mubato raChamisa asi vasiri vanhu vaChamisa? Kana vari muZANU vakawanda vakanga vari muZANU vasiri vanhu vaZANU? Saka tinozviziva zvamuri kuita. Kazhinji kachona ukaona vanhu vanoita zviri opposite pfungwa dzevanhu, kana kuti zvinokupesana nepfungwa dzevanhu, kana kuti zvinokuparadzana nevanhu, kana kuti zvinokonzeresa nyonga murevolution yacho iyoyi, nokuti kune vamwe vanhu vari kuita zvinhu zvinomutsa gakava, zvinomutsa nyonga murevolution. Haungatika iwewe uchiziva kuti paground panapa vanhu nyika yese yagara iri kungoda Chamisa. Iwewe alright, hatina kumboti isusu kana kuti kambena kuti zvinhu chichizadzira. Hatina kumbokambenera izvozvo izvo. Hatina kana kumboparidza nezvazvo kana kumanikidza vanhu kuti ngataira Chiwenga kana ngatezva Chiwenga izvo. Vanhu vanongoda vega kana vasikati Chiwenga havadi. But isusu tiri kutaura nyaya yerevolution. Imi ndimi muri kuti mukaparidza mopedza moti futseki yako iChamisa. Chamisa akaurayisa vanhu. Chamisa haasi kushanda saka haagone kutonga nyika ine. Chiwenga ari kushanda. Ari kushanda vacho paground ndiani? Vageza vacho vari kushanda kutaura chete pamedia. Chiwenga Chamisa akabvira kare ari murevolution. Chamisa akabvira kare achifaita kuti nyika inake, kubvira vachina veleti negirini former prime minister Morgan Tsvangirai vakapinda muhurumende vakatonga nyika ikagadzika ikaita zvimwe zvinhu zvikatonaka. Chamisa haana kutenga kupinda mupolitics nhasi. Chamisa kugara kwake kwese akagara ari opposition achipikisa unhu hweZANU. Vachiwenga akagara vachipikisa unhu hweZANU here kutanga rini? Zvamungakombeya kuti Vachiwenga nanhingiri noti revolution yavo yamai manje, Vachiwenga vapikisa unhu hweZANU rini? Mwedzi miri mitatu yapfuura iyoyi zvatanga nyonga muZANU. Vageza vakagara vari opposition yenhingiri here, vakagara vari against ZANU here kugara kwavo kwese. Imimi munoti mango yamai manje vakomana veZANU-PF mangopinda paground so makutotanga kutsvaga headmaster usabhuku, makutsvaga foromani, makuda kuforoma vanhu, komanda vanhu kuita sei? Manje 2023 panapa tanga tisingakuzive mese mazita enyu vazhinji vacho muri murevolution mai manje apa. Manga muri muZANU imomo muchiita zvese, muchinyima vanhu mbeu nefertilizer kumamisha uko, muchinyima vanhu malendi, muchipuwa zvimalendi zvechisotsi, muchienda kunobira vanhu gold minda yavo lendi yavo chichi uko. Tinozviziva zvese izvozvo izvo. But hatiri kuti titaure zvakawanda baisusu. But tinokuzivai kuti vakomana vese vekuZANU-PF muri kuZANU manga muri mafundisi here, manga muri maheadmaster here, manga muri mapriest here. Zvamanje kuya kwamaita so motosvika motokika kutobhutsura vakanga vari paground, vakagara vari paground kudaro. Chamisa akagara vari paground. Mota dzake dzaipfurirwei panguva yemaelection pa? Waipfura ndivanani? Vakamurayira vanhu ndivanani? Vaisunga vanhu kutocha vanhu ndivanani? Ibato ripi? Chamisa akaurayisa vanhu vacho alright. Ndinhingi uyo kwaigeza junior ari kutaura kudaro kwaichamisa alright, akaurayisa vanhu Chamisa, akaurayisa vanhu alright. Akanga achitora banga here achicheka kana kuti anga anofutere? Chitiudza kuti iwewe wachona akanga achipfura vanhu vachona kana kuuraya vanhu, kana kuti aiuraya vanhu vachona, vanhu vacho vaChamisa here? Ibato raChamisa here aiuraya vanhu kana kuti ibato raChamisa raiurayiwa vanhu? Saka zvimwe zvinhu zvacho zvamunenge muchiita zvakadhakwa, because pane zvimwe zvokuti munhu anoda kuenzanisa. Ungada kuenzanisa Chamisa naChiwenga, kuipa kwaChiwenga uda kuenzanisa kwaChamisa, kuipa kwaChamisa uda kuenzanisa naChiwenga, kana kunaka kwaChiwenga uda kuenzanisa naChamisa. Chiwenga akanzi akashata pakati obva vati kana Chamisa akashata futi akaita zvakati nezvakati. Chamisa akambotonga nyika ino, akatonga nyika ino kupi? Nelson Chamisa. Wana Chiwenga vice president vanga vari mageneral, wana Chiwenga vanga ndio marana aMunangagwa 2018 wachikambena.
Ndiwo waitaura pachena fair kuti varume tichakupedzai semapete. Unovuka kwaiudzwa makudo kana mapfene here kana kuti kwaiudzwa tsoko here? Kwaiudzwa vana veZimbabwe. Vachienga ndo vaitaura izvozvo. Saka Chamisa uri kwana papi? Nhasi unoyu vakanga uchiombera uchipfugama. Rimwe I think pane imwe foto rake rimwe raanobuda akapfugama pamberi papamunaka patsoka dzamunaka kwaso. That's why vana mutsvangwa vakumunyomba vakumuseka vakumusora. Because zvinhu zvakanga achiita Dhamani zvanga zviri silly, zvakadhakwa. Enyaya yekuti kwanzi kana takutaura manje tinoda kuchikubudirai musaga because ndii munotanga kutaura zvisiri izvo. Munoda kutsvaka kushata kwaChamisa muchisiya zvinhu zvihombe zviri kuzikanwa kuti zvakaitwa nana general zvokutora munanga kwaguku anga aenda kunhingirinu. Adzingwa nanhingirinu. Vakamudzosa zvechisimba, vanhu vakavhota zvavanoda, vakasaudza munhu vavanoda, vakamanikidzwa, vakamunyurudzwa, vakadisturbwa. Mavhotsi akavhiringidzwa naivo havana general vari pamwe chete wese nana Babageza. Nana Mnangagwa wacho nebasa ravo vese vakadaro pachizona. Havana kumbobvira vabuda pabackground vachiti zviri kuitwa naMnangagwa zvakashata. Kana kuti zviri kuitwa nenhingirinu zvakashata. Kana kuti yatigadzise nyika vakomana nyika yashata. Havana kumbobvira vadaro, vanhu vakapfurira mutaundi umu. Vakanga vakanyarara vari ziva vari minister of health, vari mavice president. Vanhu vakapfurwa. Saka ndiChamisa akatuma masoja kupfura vanhu mutaundi. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinopa hasha kana mukati kwanzi musataura zvevapresident zvevakuru vemapato kana zvemapato. But pane pamwe pokuti munoshosha nyika ndimi. Ini muchitaura izvozvo nyika yeZimbabwe ichiteerera, ichiziva unhu hwaChamisa neunhu hwaChiwenga kana kuti unhu hwaMnangagwa kana kuti unhu hwaGeza, unhu hweZANU-PF. Nyika inoti kudi? Muri kuswededza vanhu parevolution here kana muchidaro? Muchiti Chamisa akati zvakati hana Chamisawo akaitawo futi nekuti Chiwenga akanga achidaisa kana Chamisawo. Muri kusunungura revolution here vakomana ava vari mumachano imimi. Tokutsiurai mondibudisa muchigrupu, ndimi makandiisa muchigrupu chacho futi. Handina kumbokumbira, handina kumbokutsvagai, makauya mega mukanditsvaga mukati baba chinogurei tingataurawo tese here. Mukati aiwa ngatiregei kupesana so ndikapinda ka. Takuchiudzai chokwadi, moda kuuya kundita Herbert Chitepo Psychology, chikoro cha Herbert Chitepo cha inini. Group rank kuda kundibhabhatidza inini. Kuda kundiita sodhindo inini manje. Kuti zvamunofunga imimi kuchitepo nekirini kweinterlogical kana makatumwa kunze ndai munotendeutsa vanhu panyika kuti vauye kuZANU kana vasapota vaChiwenga handizvoba. Hazvife zvakaita kuti Zimbabwe ife yakasapota munhu wekuZANU. Muzviziva izvozvo. But nenyaya yerevolution, nenyaya yekuti nyika pari zvinhu mashatiro ayaita, haichada kuti tirambe tichitaura nyaya yokuramba tichidzosera kana kufungisa vanhu zvinhu zvinorwadza zvavakaitirwa. But tinotoziva hedu kuti zvinhu zvakaitwa nanhingi. Wonzi kwai musataura, musaramba muchitaura izvozvo. Musaramba muchitaura izvozvo. Asi kutsvaga zvisina kuitwa naChamisa kwakupomera Chamisa. Zvaingoitwa panguva yemaelection Chamisa. Vanhu vari kurowana, vanhu vakaura vanzi vanhu vaChamisa ndo vari kuurayana. Vanhu vakarowana vanzi vanhu vaChamisa ndo vari kurowana navanhu vaMonzora. Ivo vari vakoma mayouth eZANU anenge apfekedzwa uniform. Dzema t-shirt yela aipfekedzwa aya vanhu veZANU. Kuma ballot papers yao chako wakarambira zita raChamisa vanhu vakaisa vakafojera vanhu vavo vachishandisa shabangu. Chamisa akati bvisai musoro wangu wakaramba. Makotsi ese akanga adefendwa achitsigirwa neZANU. Zita chaiva rikaseparatwa ukaita maopposition mai mapato mairi anoshandisa kuti anonzi Triple C. Ari mastrategy eZANU. FAZ yakaumbirwa naChamisa here. Poland yakaumbirwa naChamisa here. Wana Chigumbu akapatirwa mari naChamisa here. Wana Malaba, wana Matanga, wana Malaba. Wese wana Matanga wese. Sibanda Farinjo Sibanda chai it's a member of ZANU-PF because akanga ada kutopinda mupolitiki biro vanhu vakapenga akazodzoka. Saka munofungidzwa kuti paakarambidzwa nevanhu saka mwoyo wake hausi kuZANU here. It's a member of ZANU. Saka Chamisa wamunotaura munomubatira papi? Kana muchida kugadzisa nyaya yerevolution, taurai zverevolution mune zvakanaka. Kana makatumwa, kana kuti makadeployiwa, kana kuti makanga mafurirwa kuti mukaenda panyika paground, endai munocolonizer pfungwa dzevanhu, endai munobhabhatidza vanhu, endai munodhonza vanhu. Nekuti warohwa nenhamo, nekuti washungurudzwa naID, saka it's walk over. Mukangosvika vanhu vese nyika yese inomupandukira Chamisa, haimboda kumuona futi vanomupandukira. Mochifurirwa monyeba manje. Mochiuya paground muchinyepa. Muchiti haiwa tinovarova vese vanhu ava, tinovakukura vese ava. Makauya murevolution mune target here. Makauya murevolution muine chinangwa chenyu here nevanhu nenyika. Pafunge kuti kana muchitaura zvaChamisa, zita raChamisa akanyarara. Hatauri, habvunzi,
Imi ndi munoziva zvamakamuitira, asi akaitira nyika kana kuti akaitira bato renyu chakaipa, imi ndi makamuitira, but iye anenge akanyarara ake, haabvunzi, haatauri, haiti sei, unenge wakangonyarara zvake. Saka imi moda kuita pamuromo futi, taenda murevolution macho maakuita pamuromo futi. Mwapedza moti vanhu ngavasataura nezvemapato, vanhu ngavasaisa machanel. Tiri kuona muri kuisa machanel enyu muzvigurupu zvacho izvo, muri kuadvertisa machanel enyu imimi, asi munoda kusunga vamwe vanhu makumbo nemiromo. Nyaya iripo yanga iri nyaya yekuti tiedze kudzidzisana nekuonesana, titsiurane, totsiura. Tini faite wana mai Michuru, wana baba Nengirikini Kasukuwere, wana Grace Mugabe, wana Jonathan Moyo, na vamwe vazhinji vari munyika imo muya vana mai Michuru nevamwe vakasiyana siyana. Tini faite vanhu vari kuopposition. Saka vanhu vari kuopposition vanotendetswa nani? Vanotendetswa nesu, vamwe vavo nesu hama dzavo, kwete imimi mazanu-PF kuti mungaenda kutendetswa vanhu vari kuopposition kutoti atine vanhu vari paground vanozoti vanhu vari paground vapi vanhu vari paground, vanhu venyu paground, vanhu munoti wenyu vanhu vezanu-PF, population yese yevanhu iri kuchema nemi vanhu vezanu-PF, vanhu venyu ndevapi? Mukaona munhu akapfeka dhirezi moti tisita akapfeka dhirezi, uda kufanana nomunhu akapfeka dhirezi makapfeka mutebwende. Chokwadi chiripo kana tichita zverevolution, siyai zvini zvokutumwa kuya kuzotora vanhu vachamisa, zvokuya kuzoda kukanganisa vanhu panyika. Munofunza kuti vanhu havasi kuzviziva kuti vanhu vari kurwadziwa nemabira makaita maelection, vanhu havasi kurwadziwa nemashungudzira amai vaita muchitakurwa nemabhazi muchikamanisa vanhu kumamisha nokumataundi. Nhasi uno marobha namega, mashidzira namega, mauraya namega, nhasi uno makunyima nazvigaro mega zvamanga makavimbisana, nhasi uno maakutukana mega, maakuchochorana mega, maakuengana mega, maakuda kuti kwaishamisa ndiye ari kukonzeresa, shamisa ndiye ari kuti zvakati. Enda muchinyepa imi munotaura zvamusina kuswera imi. Isusu tiri tikatitorei vanhu, kana kune vanhu veopposition ngavaende vanogara pasi nevanhu vekuopposition, neutungamiriri hwacho hwekuopposition hwacho futi. Kana kuti vanhu vekuzanu ngavaende vanogara pasi kuzanu ikoko, votaura nevanhu vekuzanu vacho vashoma vari kuteera, vari kusapota revolution wacho. Kana kune vanhu veG40, hande tinotaura nevanhu veG40, handi muri kupanzwa? Hakuna kutanga kuti uda munhu weG40 kwakutanga kumira pachiri kutukirira Nengirikini Kasukuwere wacho, kutukirira mai Mugabe wacho, asi pamusoro pazvo uri kuda vanhu veG40, masupporters veG40, but uri kutukirira mai Mugabe, utukirira mai Michuru. Zvino musoro here izvozvo? Tiri kuda vamwe vanhu vashoma vakasiyana zanu wacho kuti tibatane navo, topedza kwakumira pachiri kwakuvatukirira. Tinozotuka nenyaya yekuti imimi munenge matanga kutuka mukuru wedu, mutungamiriri wedu. Zvinhu zvamunoita zvimwe zvakadhakwa maningi. Shame. Zivai chinonzi revolution, zivai chinonzi kubatana, zivai chinonzi kubatanidza vanhu. Chiwenga hapana chaachaita ari ega apa. Mungada kurumbidza mukazviva matunduru mukaita sei, vachiwenga vari vega havana chavachakwanisa kuita mai manje anaya. Pakona pavaiswa iko zvinezvi, vaiswa pakona ende vachiwenga vakasunga mbira dzakona pakona pavari kupfaka chakunotonetsa. Vane simba kana vanhu veZimbabwe wakavajega, wakavamirira, vakavasapota. Even geza vacho vamutora vachona, vanhu veZimbabwe vakaramba kutumika, chii chinoitika? Tai zvinhu zvinobatanidza vanhu, zvinhu zvinosimbisa vanhu. Zivai kuti vanhu havasi kuzanu, vanhu havasi kuopposition, vanhu havasi kuchi, vanhu havasi, kana vanhu vachiti ZANU-PF ngaiende, vari kutaura including vese vamuri kufunga kuti vanogona kutonga nyika vacho vese, because vangu vari muzanu. But hatisi kuda kuti tishande naizvozvo, ngatibvisei unhu uhu, tigadzirise nyika tiri pamwe chete. Nokutenda.